Saka mungu saro zvakanaka panapa. Chindipa ndite ndimhanye time. Sara sezvimada kuti tiza kudai. Kuti kodiko mabasa aya. Nemanetsera kuti mabasa watonzi uri kuenda kuchitrip chebusiness pane pauchachema chema. Ndozviri right kuitira kuti moita tuma allowance too. Yes. Tofunga kuti ndoshedza hangu mebo ouya kunokumenya. Kushedza mebo kuti auye uzorara kuno. Ndinotya kurara ndege. Aiwa. Zvekukoteji sei ariko. Akudi kuti kusara kusina munhu. Kune mangwechera ariko anogona kubiwa. Iwo kamboita make sure kuti wapinda mukati umo, woloka madoors, woloka chiscreen ichi, aiwa hakuna pavha inopinda. Handiti. Aiwa hakuna. Zvinhu zvangu zvikazobiwa uko kuseri kwazvizoiti. Yes, saka iwo uti usati wapedza una imba inoda kupendwa. Chichi saka aiwa kuno. Kutofara futi kuri kumboenda out uko ma allowance chichi ndopita zvinhu zvangu. Zvoisawo zvima tails chichi. Aiwa ndizvozvo. Saka ini ndenchita ndichicommunicate nemi ndechifona. Ndechifona. But dzimwe nguva mukafona kwaona foni yangu isiri kuita. Ziva kuti network. Kana kuti maybe ndine business meeting tomboita switch off maphones edu. But akazhinji network. Aiwa ndizvozvo neni handinoziva kuti foni yangu charger yacho inonetsa. Saka sometimes mukangonona ndisiri reachable mungoziva kuti charger iya yanetsa, but otherwise zvikangoita bochete munongonona ndadzoka online. Yeah, ndozoti network charger network. Especially ndozva ndikabuda kunzo. Network inoita challenge. Better lucky kuita mukadzi anenge inanonzwisisa. Aiwa ndine manza. Ndo inonzi manza yandakaita cheche. Saka sweet rega ndimhanye kuti ndibate motikaro. Alright, kwa mask ndinoda kwa mask. Aiwa. Zvina need nemask ndezvikoko zvinongoona ko tiri varume ka. Alright, madiri. Unoona kutamba tanhingirina. Alright, tiri bomo pamba bomo. Make sure my doors akalokwa and everything. Ndinomaloka. Ko maspeki matakura ere. Maspeki izanda kutakura. Kanda kuya ndokufonera. Alright, that's fine because maspeki is one natural pamnogona kuzomashandisa. Aiwa haina need nawo zvangu. Iri bomo pamba bomo. Alright, usara mushe baby. Alright, see you ndadzoka. I love you. Love you too. Mebo furanda uya.